NereMwanakomana, nereMweya Mutsvene. Ameni. Kunemi Baba wenyasha zhinji, tinouya pasi pechigaro chenyu chenyasha chitsvene manheru matsva muupenyu hwedu. Tinokutendai Jehovha nechipo cheupenyu. Tinokutendai Mwari wangu nerudo rwenyu runoshamisa rwamakapa vaoni, vadzidziwe, vafudzi vedu Jehovha, rwekuti tibatane mukunamata Mwari sewana weZimbabwe, sewana wemunhu hwani. Baba, tinongokutendai Jehovha, Ishe wekururama, neumwe naumwe ari kubata foni nevamwe vatadza. Baba, tinokutendai negore rino. Ah, 2025 aita zvishamiso nemunana. Baba, Ishe wekururama, shoko richataurwa pano apa Mwari, kune vamapa kuti vataure shoko, vanoimba, tanzwa baba vachiimba. Ah, tatanga kukwira denga chokwadi zvataurwa mutungamiri. Ishe wangu, tinoziva Mwari kuti munotida. Shoko iri richataurwa iro rekuimba, kunamata, nevanotaura ivo vachaparidza, rigove shoko rinotidzidzisa, rinotitungamira, rinotirapa, richatitungamira mugore ra2025 kufamba rwendo rweupenyu, richatitsiura patinenge takakutadza, patinenge tichifamba rwendo rwuMwari. Baba, tibatsirei. Muri Mwari wakanaka, muri Mwari anotida. Shoko iri richadzora vana wedu kubva kumatsotsotso kwaari uko Mwari, kuti wauye. Baba, tibatsirei, muzopa shoko kuvatauri wedu avo. Hatidi kunzwa manzwi avo ayo tajaira, tinoda kunzwa manzwi enyu Jesu kuburikidza naiwo. Iwo ihari chete. Mwari, tibatsirei. Mweya Mutsvene uri Mwari, chitanga nesu. Mweya Mutsvene uri Mwari, chipedza nesu. Nyasha mungoita dzekudurura, Mwari wangu, kumhuri dzese dziri pano nedzakundikana, ticharapiwa. Tanamata nekutenda tiri muzita renyu Baba, nereMwanakomana, nereMweya Mutsvene. Ameni.